Saka Mukoma saka wangu chaiwo saka chaiwo. saka kwanzi mota iyo, Mukanya, torai mota, munoramba here? Ah, ndine yangu, ndine dzangu motikari kaini. Kana ndichifamba nemotikari yangu ine ngura, ndo motikari yangu. Inini handidi zvekuba zvinhu zvevamwe. Dai ndaiwo munhu anoba, ndingadai ndakaramba ndichisapota vanhu ava. Nhasi ndingadai ndine mafamu, ndine mamwe mazimotikari, ndine mari, ndichiita zvandinoda. Handini siriyo, haisiriyo kind yangu. Aiwa, aiwa, inini ndiri murwi wehondo. Zvandakazvarwa, ndakazvarwa ndisina kana hembe naamai vangu nababa vangu. Ndakazvarwa ndisina hembe. Kana ndichifa, ndichadzokera futi zvakare sekuuya kwandakaita, ndisina kana chinhu. Hazvina, hazvina zvazvinondibatsira. Ya. Asi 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 vari ndinoda asi kuti vari kuzviitirei? Muri kuona nga vari kuzviitirei ava vanhu vari kungopiwa? Because hey, dzawandisa mota dzacho. Strategy yacho ndeyekuita sei? Vari kutsvaga support ka. Makumboenda kubasa kwangu vasina marecords mamwe ekuti ndakabhadhara. Vari kutsvaga support kumamusicians iwaya. Vaende mamusicians aya, haasi mamusicians ka, varombo. Vafana ava musavaseka kuti hanzi ari kutambira motikari, because haasati amboonawo motikari yakadaro ka. Muupenyu wake. Saka